naye amai. Marizauti akabuda achiti mwana haasiva baba ava. Munoita sei? Ndopandazviuraya right now nhasi chaicho ndopandazviuraya. Asi imimi pane zvamuri kuziva zvamakamboitawo here? Ngatitipei marizauti, ndakatomirirwa. Makamirirwa nani? naMwari. Manje amai mukadaro munenge makuita ngefaneka makundi abuse pabasa rangu anditi. Ini mupashami ndati tipei marizauti. Tipei marizauti apa. Anditi ndo marizauti andauya nawo here ari pana padota. Nai baba. Marizauti akabuda achiti mwana haasi wenyu munozvitambira sei? Panofiwa mari ndaugaga. Panofiwa. Saka panonetsa manje. Baba, tipe marizauti. Kuditsai kamarizauti acho. Marizauti anditi ndo andoda ku mari shoma here atakupai. Aiwa ndina kuti mari. Akuya kutorwa ma-free DNA tabhadhara ma-DNA yawo. Tipei marizauti. Akutore ma-DNA andiani? Ndimu. Saka ndino marizauti acho ndo Saka tibudisaika. Ndinofamba mbichana. Ndichikubvunzai kusvika ndasvika pakuzobudisa marizauti. Munotibvunza chimi kwamudisa marizauti. Chingobuditsai marizauti. Ndo andiri kuda kuburitsa kamarizauti acho. Pati manje mukandidaro manje. Buditsai marizauti. Anditi mukuona zvandiri kutaura zvacho. Imi ndatibuditsai marizauti. Buditsai marizauti ba. Musata basa ro musingagoni. Basa rimwe narimwe rine njodzi dzaro. Ndo njodzi dzaro. Zvokwadi usambozviedza ba. Musoro kudimura musoro usara basa. Nokutaurira. Tipe marizauti. Mufunga ndina kuziva kuti ndaita wrong information ndichiuya kuzotesta imimi mama. Ndikufunga zvimbudzo nhando sokuti tatorwa ropa re-HIV and AIDS kufunga zvimbudzo zvihopo. Ndo zvandataura kuti musi wekutanga but ndinofamba nemi mbichana. Famba nesu mbichana, famba nesu faster. Imi ndine nguva yacho bai. Ndoenda nawo kamarizauti. Manje muno. Tira marizauti. Utanda ngoku. Yebo. Ndinopera pamusana. Vamos.